E mukoma manja makasimba chere. Ii nhai shamwari, kumorodza kwako kusingapere kwaiko. Dododo tinomorodzana chete. Ohoko. Ii sekuru musade kuita kunge hazvisirizvo zvamunoita izvozvo. Dairai mhamha uko. Mhamha saka kuri sei kwamabva ikoko? Hakuna doretsera amene wako paBridget. Uziende nekusingazive boti tsvura muromo. Ukandiona dzoka paumba panapa kudai chete. Ziva kuti kwabva ikoko anenge asiya paramura. Uyo akatosiyana nanyoko wako uyo anomapwe fani. Zvokurehwa kunge ndiripo bazvo ndozvidaba. Saka naimi wanhu imi mese donyatsondinyepai panapa. Matoshomora ambori kupiko chaizvo handisi kumbonzwisisa nyaya yenyu bai. Mhamhawo futi akomana. Zvatakuudzai izvozvo ndizvozvo. Akateera sekuru kumashops uko aine shamwari yake. Vakabva vabira mari kwakuvasunga vachida kuvauraya. Saka paakazobuda mujeri sekuru vakabva vati havachade kumuona panapa. Chakanyanyoshamisa pakubatiwa kwaabambo wache chiiko naimi? Wakafa chere? Handiti wapenyu hawo? Saka mukutondinyepa imimi kuti mukutogara panapa mobika, modya, morara makadikara henyu kuti dike ninge mukadzi ari kubaiwa dhepu iye mwana ari musango. Makakwana here vanhu imimi? Iwe, iwe, mumba mako bamunomu. Iwe wamboingeko paumba pangu panapa. Wabvire ukadhumera kumurume matsabidi. Nyatsondinyepa. Ndichazvidaba ini mukoma anofinha fani uyu. Kufinha kwakutodini he? Unoshawa here iwewe? Rekuti unoda kuita kana kuomberehwa chaiko. Ah, shawe hutodini ndiribe shawe baini mukoma. Saka chinokutadza kugarika pamurume chii iwewe? Unoti bunyu here kana mapompomomo? Yoti wakagara nomurume mubudzi unoswinyiwa. Wakaenda kubepeta kumurume wako wakadzoriwa. Kwayorara wakapfekera saga remudhongo usingadi pakubatiwa. Mukoma maida kuti ndibvume kubatiwa nomunhu ainuwa guzuzu iyeye manje inini. Ndireke zvangu ini. Kunuwa guzuzu kwakutodini? Mairara nzara chero kana kuti mairara macha henyu. Ai, usatondizwa ba iwewe. Horaiti, wabva ipapo, wakaenda kwadzenga uko ukagara mwedzi mubodzi, kwaiva wakabata uchiba huku muzumburo wanu. Uri mbadza here matsabidi iwewe? Ko imimi mukoma chingakowani makadzingiwa kubasa kwaRoti uko. Kwai makabatiwa mubedroom momurungu muchihwira mukaka womusitoro. Haiwawo nditori nani ini. Uri nani yekutodini? Nani yako yakana kuitira mba mangu bashamwari. Wazwa? Enda kumurume wako uko unoitira nani yako ikweyo. Unondombokuteera chere nini. Ai. Guys, well done munondinyadzisa Bhei ari kufona. Awo kamu kwai Bhei. Kutaura nekakomana mumba muna amai wako naasekuru wako. Chingako mugere naini. Ii haa mama. Aiwa ndatiiko zvangu ini. Handiti foni yonjako zvako. Daira hako ndiribe basa nazvo baini. Hello Bhei zviri sei? Hello baby, I'm fine and how's everything ikoko? Haa we are good baby. Ndiri kutongotandara hangu namainini vangu vatouyawo nhasi unoyu. Ukuitei hako? Haa hapana hangu babe. Saka unozouya nawo ka kunoku ndombovaspoiler hangu. Okay baby it's fine. Touya kana mangwana makuseni if that's fine with you. Okay baby, it's fine. Uh, ndokufonera. Haa pakaipa mfana wangu madokwani. Kana zvakadai so zvinenge zvakutinetseika because porisi iri kutotivhiringidza nekukoko waiziya ka. Ee kubva kwatiwo futi ka zvimachinda zvekudown toners uka uko zviri kumirira kuti tikakiya kiya tikaona fudhasi ka zvobva zvatitsemura tsemura waiziya haa saka kana pakadai so ka haa skiri racho rakadhakwa mfana wangu kana uchinge wazogara waiziya. Eya hati ndozvataitaura here Sauro kuti mastreet ari kupisa zvekudaro aya manje imimika muna munongonzi munoziva zvese nguva dzese neamana. Haa mfana wangu mahwani usanyozvidya moyo stereki ka ende unyatsoziva kuti marasta adye nyama shoma pedu pepe waiziya saka haa pressure zero usaite pressure chete iwe mfana wangu waiziya ka e indonyatsoziva kuti zvamhanje mhanje hatina kana sendi ka but pakunodoka kwaro zuva ka tinogona kutozodokerwa tatonuna waiziya taakutodya mudzonga pedu paipai haa geteya wako mugenga iwe wanzwa lapa lapa too much sauro but action zero zvimwe zvacho gayawo mukoma wangu imi mukuona masini mamiriro akaita ayo mufunga kuti pane kupukunyuka here apa ndanotongogaya ngongononanga padheni maiziya ndakanokumira murata akatsukunyora regerero nekumurobha kwatakaita paipai ndodzokera hangu ndogara padheni haa iri zimfana rakadzungaira stereki iri e mfana wangu hauzivi here kuti germany inodeedzera kuti germany never surrender no retreat no surrender waiziya e madokwani gaya mfana wangu zvamanje manje waiziya ha sauro saka mukuti chiiko mukoma wangu bhozi apa ka mukushora maidhias angu ese ape mamhunana hwani amukisa patebhuru Haa mfana wangu indava kani wakapusewo kunge zibaba remasvosve hona ka iwe mfana wangu ka ee kule mani vangu vane mari hobho mudheni mayo waiziya ka plus yakandibhohwa ka paya paya yakandibhohwa stereki waiziya ka ee pakabuda maskandari edu waya waiziya ee yakatoti hayi ndageza maoko newe ka paya paya saka ininiwo futi neniwo ndageza maoko ka handisisina ukama nayo waiziya saka handisisina basa nayo kana kahwani Chini yakwanza labha labha Ndati tikudye nhasi mukoma wangu because haa zvenguva ine nzara azonditadzira. Tiri kudya masau nerekeni waiziya mfana wangu inda vakada kunyepedzera kupusa pamasini iwe mfana madokwani zvamanje manje ndiri kutaura wani kuti ekulemani vangu vane mari hobho mudheni ka saka apa pakutongodiwa chimaster plan chete chekuti topinda sei mudheni mavo zvisina kana dikita waiziya tobva taita sei paipai tobva tatora chi tobva tatora bunduka tobva tarova tobo zvedu waiziya Iya Sauro. Zheti futi. Hamunorwadziwa nezandome here Sauro? Maunotodzivhura futi amana. Haa wangu wangu tingagotyeko kusviba magaro isu takatoteya mariva murutsva right ngatiitei chimaster plan madokwani todii apo Saya, haa unyepe Sauro. Havana kusiri kufa apa. Because ibenzi rakasafa nechikafu chemumabhini ekuchikeni seraisika. Ragara changokarara waiziya. Nechando chemumastreet matiri kurara umu. Kana kuti chazongofa nemahwe matira tinozomba rati tidziya yaye. Ataki mukoma Sauro. Yesaya wangu madokuwani saka wati topinda seko mudheni matsaga mani uyo anozviita mukuru wezambara. Haa anetsa mugenge wangu. Apa tautongoriska waiziya. Hande kumasowe uko mukoma wangu. Takanotingidza uswa hwese hwakachenesa zambara rake riya riya. Iye pacho anoda kurova damage control waiziya. Isu watangorova ataki mudheni make. Ende chigoka mukoma wangu. Kupinda mudheni make takanorova mudiginyira. 5 minutes tofanira kunge tatorova mabude. Hapana. Yesaya yesaya madokuwani saka takamirireko panapa ye Ngatipindei kamudheni matsaga mani uyu ataki madokwani. I think tichatoda ka netuparafini kuti moto wacho unyatsobvira waiziya ka unyatsoita chiremerera ah ndinombozvidere zvekusvikirwa ndiri mudheni makule mani. Yesaya Ngwere, ataki, Sauro wegauro. Madzibaba ndichakuonai mushe bai mimi. Munhu atati nemai manje uno madzoka pokari. Ohoko. Haa mahwani munhu wamwari. Ii ndine tsanangudzo dzandiinadzoka ii dzamadzimai vandaperekedza vai vai. Zvekuti tikaita zvekutamba kudai soka nehosana dzandinonamata idzi kaidzi. Ah, zvinogona kudhakwa madzibaba. Mukumbotiiko naimi madzibaba? Maakunditaya manje. Mukureva matsabidi chere. Exactly baba. Ndaona vahanzvadzi venyu vakapoteredzwa nemadzudzo nekurema. Ndikachema ndikabvunza denga ndikati ndoitawo seiko nhai mambo. Inzwewo ka kuchema kwevana venyu mambo. Vakataura ivo vakati ka murandakadzi ari kuda nhombo nhanhatu nemagate mashanu. Ee ndofanira kuenda nawo ka kuzambara uko. Saka kana imi muchitenda nehosana ka motovadaidza murimi ndomhanya navo izvezvi vonowana kupona. Hawe ndibe basa naye baini madhona. Madhimoni yoka madzibaba. Ndofunga takatoananokera kare kare yato beyond repair. Hello? Ah? Mati soyo rangu riri kubvira? Amai hwee. Okay, okay, ndiri kutouya ikoko izvezvi. Moroi moroi wanhumi makasimba chere. Ee ndauwe. Wariseko wapwere ona imwe wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochema nosapoti yenyu wanhumi. Ndiri kukumbiritsa wanhumi mupote muchisheya ka mumavhidhiyo eduya aoniwo newanhu wakawanditsa. Saka kana muchindiditsa semadira ndinokuitai naye wanhumi. Ndokumbirawo kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai. Maadvhetiyo maadvhetiyo ndokumbira musajambeba maadvheti warungu. Ndoipo ini nochikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri wekuyoutube kawanhumi ndokumbiritsa musubscribe kamu tiite wazhinji tiite kana miriyoni. Takawanda hatizobeba mafrogo wanhu kumaarea awo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuki wanhu baini mazuva ano. Hapana munhu yendichambotuka baini. Ya ndizvozvo.